When it's Otosoni boss akajaskara ayonesti wagarisa ingawani ndini ndakakusarudza kana newe wakandisarudza tikatimba tichaivaka zvese dzataita taiwirirana vaida kuti ndigare ndiri murambi wamupenyu hwangu pasina kana mumwe aindidzora kana kudziura wandaive naye vaida kuti ndigare ndiri murambi wamupenyu hwangu pasina kana aindidzora kana kudziura uye wandaive naye kushingirira murudo ini ndichishingirira hama dzake dzese dzichindishora varipo vaya vaindisimbisa shamwari dzangu dzotosiyana naye uyo kana achirasika asi ndoti mumwoyo ndine rudo zvimwe zvacho ndoti sori kuti zviyondekaiautindiri murambi wamupenyu hwangu pasina kana mumwe aindidzora kana kudziura wandaive naye vaida kuti ndigare ndiri murambi wamupenyu hwangu pasina kana aindidzora kana kudziura uye wandaive naye vainditi 1+1 ndoti 2 zvotonzi ndo zvinoita upenyu izvi kana uchinge wasarudza wawasarudza ingoshinga uinaye korudo rwacho ndingarwita undirindega seiko kana muchisiya achidaiso kuimba yacho inomira seiko kana zvinhu zvako zvichidai murambi wamupenyu hwangu pasina kana mumwe aindidzora kana kudziura wandaive naye vaida kuti ndigare ndiri murambi wamupenyu hwangu pasina kana aindidzora kana kudziura uye wandaive naye kushingirira murudo ini ndichishingirira hama dzake dzese dzichindishora varipo vaya vaindisimbisa shamwari dzangu dzotosiyana naye uyo kana achirasika asi ndoti mumwoyo ndine rudo zvimwe zvacho ndoti sori kuti zviyondekaiautindiri murambi wamupenyu hwangu pasina kana mumwe aindidzora kana kudziura wandaive naye vaida kuti ndigare ndiri murambi wamupenyu hwangu pasina kana aindidzora kana kudziura uye wandaive naye vainditi 1+1 ndoti 2 zvotonzi ndo zvinoita upenyu izvi kana uchinge wasarudza wawasarudza ingoshinga uinaye korudo rwacho ndingarwita undirindega seiko kana muchisiya achidaiso kuimba yacho inomira seiko kana zvinhu zvacho zvichidai Kana kudziura uye wandaive naye